kurene peshoyo minda ya sara nembisumbu ya iba yesre mubanise nepachipukutu tenziwe kupupura komutinzwe sochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa watumire mangwananise nepamasikati watumire pamanerukwe kwese wacheki tenziwe kupupura komutinze sochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa imwi Mari watumira unganidza nesimba ndizvo basa iro rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komutinzwe sochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa imwi Mari watumira unganidza nesimba ndizvo basa iro rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komutinzwe sochemera watumirewo wabati chiripo zenguwa. makadi vana vaMwari, makadi kose kose kumatimana enyika kwamuri, mungava kuZimbabwe, kungava kunze kwenyika, wherever you are, makadi mukati memangwanani anaya tinoda kuti titaure pamusoro, titaure shoko raMwari tichiongorora. By the way, shoko raMwari rinotipa answers, rinotipa mhinduro kuchinhu chimwe nechimwe, chinhu chose chiri pasi pezuva inotipa mhinduro. Nhasi tinoda kuti tingotaura pamusoro tichionesana, chinonzi munhu chii, chinonzi iwe chii, chinonzi ini chii, chii chinonzi munhu, the nature of man, munhu akamira sei, chinonzi munhu. Tichibatsirwa neshoko raMwari, tichipiwa mhinduro kubva kushoko raMwari, nekuti mushoko raMwari hamuna chingatsvagwa chikashayikwa. Mukati menguva ino toda kuti titore nguva ino tinamate, tichitenda Musiki. Ngatinamate. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga, tinoda kukutendai Jehovha, toda kukutendai Mwari nekuti muri Mwari wedu, toda kukutendai nekuti panguva yekuti tinzwe shoko renyu zvamunotaura imi, nekuti shoko iri makarinyorera vanhu ndisu kuti tinzwe muchitaura kwatiri, kuti tikwanise kubatsirika, kuti tiswedere pedyo nemuchinjikwa, tiswedere pedyo nemwe. Naizvozvo toda kukutendai Mwari, tidzidzisei zvamunoda kuti tidzidze kubva mushoko renyu dzvene. Naizvozvo simba renyu ngariratidzwe panguva ino nekusingaperi. Amen. Mangwanani anaya nguva ino nditenderei kuti titaure pamusoro pechinhu chinonzi munhu. Toda kunyanya kutarisa pana Genesis chapter 1 verse 26 to 28. Tinzwa kuti shoko raMwari rinotaura richiti chii. Shoko raMwari verse 26 of chapter 1 ya Genesis rinoti iro
And God said, let us make men in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created them. And God said, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Ndimwari ari kutaura kuti pakutanga pacho Mwari wakasika munhu. So munhu chinonzi munhu chisikwa cha Mwari. Mwari ndiye akachisika, Mwari ari musiki. Saka Mwari ari musiki, munhu chiri chisikwa cha Mwari. Mwari iyeye uyo zvikanzi paakasika munhu, akasika aine hanya yakanyanya zvakadaro zvikuti akaita reproduce kugadzira mufananidzo wakafanana naye. So he reproduced an image of himself, Mwari. Saka achiti akatarisa munhu ari kuona munhu akafanana naye. Bhaibheri rinobva rati mukunyora kwake iye Mwari oti iye paakasika munhu akamusika murume nemukadzi, right? And Mwari ndokubva aropafadza vanhu ava, ndokuvapa simba rekuita reproduce his image. Saka image yaMwari nekuda kwokuti murume nemukadzi panofanira kuramba vachisangana kana kuti vari kuramba vachiramba vachigadzira mumwe mufananidzo yaMwari. Saka ndochikunzi munhu panapa. Saka munhu zvaasikwa nemufananidzo waMwari. Regai tione kuti Bhaibheri rinoramba richiti chii, rinoramba richienderera mberi richiti kudii pamusoro pemunhu. So chinhu chinonzi munhu chakasikwa nemufananidzo waMwari. But then Genesis chapter 2 pane imwe pfungwa inobuda ipapo zvakare pana chapter 2 verse 7 inoti iyo, and the Lord God formed man of the dust of the ground. Mwari wakasika munhu neguruva revhu ndokubva afuridzira mweya weupenyu, munhu akava mweya mupenyu. So munhu asikwa, hanzi akasikwa pakuiswa delicacy breakdown yekusikwa kwakaita munhu naMwari. Zvikanzi akamusika neguruva revhu, achisika his own image paguruva revhu, asikwa neguruva revhu, zvikanzi ndokubva afuridzira mweya weupenyu. Mweya weupenyu wafuridzirwa pamunhu, munhu ndokubva wava mweya mupenyu. Breath of life is different from oxygen. Nekuti oxygen, breath of life is breath of life. Saka munhu ari kusikwa zvakadaro paguruva revhu, ndorikuuka chinhu chinonzi body, ndokubva afuridzira mweya weupenyu, ndokubva wapinda munhu, ndokubva ava munhu, right? Ava munhu kudaro. Tiri kunzwisisa Mwari asika munhu neimage yake. Chinondinetsa kana kuti chatida kuti tione panapa ndechichi chekuti saka kureva here kuti Mwari nemunhu zvakafanana. Saka munhu chii kana asina kufanana naMwari, iye achinza nemufananidzo waMwari, ufananidzo wacho huri papi uye zviri kuzoropesana papi kana naMwari wacho. Saka toti Mwari munhu ndiMwari here kana kuti Mwari munhu? Regai tione kuti Bhaibheri rinotipa maanswers akamira zvakadii. Ndichada kuti timhanye pana Mapisarema chapter 8, tida kuti tione verse 4 and verse 5. Mapisarema chapter 8 inoti iyo verse 4, what is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visiteth him? For thou hast made him a little lower than the angels, and hast crowned him with the glory of God. Tikadzika pazasi pacho, especially verse 6,
inobva yatiwo thou made him to have dominion over the works of thy hands. Thou hast put all things under his feet, all sheep and oxen, yes, and the beasts of the field, the fowl. Zvichidzika zvichidaro kusvika paverse 8. Iri kuramba ichingotsanangura kuti Mwari asika munhu zvikanzi nekuti aimuda Mwari akamupa simba rekuva neutungamiri kana kuti oita kusamambo pasi pezuva. Zvikanzi to have that dominion mukingdom yaMwari. Zvikanzi shiri, mhuka nechii zvako kunyange zvakasikwawo zvakada kufanana nemasikirwo akaita munhu, but zvinozosiyana pakuti mhuka kana kuti shiri kana mombe haina kuzosikwa nemufananidzo waMwari. So mapisarema ari kubvunza mubvunzo wekuti nemhaka yei imimi muine hanya nechinhu chinonzi munhu. Zvikanzi nekuti akasikwa nemufananidzo waMwari. Asi tinoona manje kuti tikafamba zvishoma shoma tida kuti tifambe tidzokere kuna Numbers chapter 23 verse 19. Tinonzwa isisi ichitaura kuti asi Mwari haazi munhu, nekuti Mwari anonosiyana nemunhu pakuti Mwari haanyepi, Mwari haana chitema, Mwari haaite zvakaipa. Saka munhu ari kunosiyana papi naMwari? Mwari asika munhu nemufananidzo wake. Chinhu chinonzi Satani chakazopinda pasi pezuva chikanovhirikidza chinhu chinonzi munhu, nekuti munhu paakateerera izwi raSatani, tinoona panapa kuti Mwari anotorerwa umwari hwake kana kuti anotorerwa chinzvimbo chake. Munhu akuteerera kuizwi kubva kumuvengi, saka aitwa captured. Munhu akushanda achishandiswa nemunhu asiri akamusika. Mweya yakaipa kana kuti the devil ndiye akutora dominion pamusoro pechinhu chinonzi peimage yaMwari. Saka munhu ndopaari kunosiyana naMwari manje, nekuti Satani apinda akutonga pamusoro pemunhu. Munhu akutanga kunyepa, sezviri kutirehwa naNumbers. Akutanga kunyepa, munhu akutanga kuba. Chinhu chinonzi munhu chaprone kana kuti vulnerable kuchinhu chinonzi chitema. Chiri kutungamirirwa nekuti munhu aita capture wacho. Munhu ndobasa rake iko, ndobasa kwake, ndodepartment kwake, kwekunyepa, kwekuuraya, zvose zvakaipa zvatingati hatini zvisingadiwe nemunhu, asi zvirizvo zvaanoita ndo zvaakuitwa. Saka Satani atora center stage, akubatsira kana kuti akutungamirira munhu kuti aite kana kurwisana nechinhu chose chinonzi Mwari. So why is it God you are so mindful, mune hanya nechinhu chinonzi munhu, yet chakatadza kukuteererai? Nekare yekuti Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Ufananidzo huri papi pakufanana kwedu naMwari? Mwari munhu tinoziva kuti ane maoko, munhu ane muromo, munhu ane maziso, munhu ane nzeve, anotonzwa. naMwariwo all those features tinodziona dziripo pana Mwari. Mwari anotonzwawo, Mwari anoona, Mwari haakotsiri, Mwari anotoitawo basa, Mwari anovenga zvakaipa sezvingamuitawo munhu kana akange apindwa nemweya waMwari kuti anoguma akuvenga zvakaipa. Saka these are the similarities dziri kuwanika pamunhu. Asizve tiri kuona kuti isisu munhu naMwari vanika kupesana kavari kuita. Chii chiri kupesanisa inyaya yezvivi zvapinda pamunhu, ndozvaakupesanisa munhu. Saka chii chinonzi munhu? Munhu akasikwa nemufananidzo waMwari hongu, asi dambudziko ratinaro pachinhu chinonzi munhu nderekuti munhu ari kucontrol room yaitwa captured nechinhu nemweya yakaipa. Saka panapa tida kuti tiverenge pana Psalms chapter 51 verse 5 inoti iyo, behold, I was sharpened in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Saka parikuzvarwa munhu
pari kuzvarwa munhu tiri kuona munhu isisu atiwane problem. Ari kuzvarwa kubva ari muchitema. Tese hazvina basa kuti anoenda kuchechi, hazvina basa kuti haaendi kuchechi. Tese takazvarwa, as long as wakazvarwa nemunhukadzi you are vulnerable, you are so prone to sin. Tine kakutadza katinoita ndo zviri munhu izvozvo izvo. Saka Mwari ane hanya zvakadaro, but isusu takazvarwa mukati menzvimbo yakaipa kudai so. Mapisarema chapter 51 verse 10 kuti tione panapa Mwari ari kuchema pamusoro pechinhu chinonzi munhu kuti zvino kana munhu akadai, saka umwari image yaMwari inodzorereka sei kana kuti ichafamba sei. Why is God mindful of a man? Iye achinyepa. Why is God mindful of a man? Aine hanya nemunhu iye achiba. Sei Mwari aine hanya nemunhu iye achiita zvinopesana na iye anonzi Mwari wacho. So image yaMwari yobva yabviswa. So the image iri pamacharacters manje. Macharacters edu tingava nemaoko, tingava nenzeve, tingava nemusoro, tingava nemaziso, asi pacharacter tiri kuenda tichinosiyana nekuti takaberekwa mumbereko yechitema. Saka chaakutodiwa manje panapa ndechekuti kuti tikwanise kudzokera kuna Mwari, tidzoredzere image kana kuti mufananidzo waMwari, pane chinofanira kuti chiitwe chikupindurwa panapa namapisarema chapter 51 verse 10 yobva yatiyo, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Mwari shungu dzake ndedzekuti munhu adzokere kuna Mwari akamusika. Listen, when you have a phone ikapinda virus, when you have a car, kana ikaita ma-defaults, whether iri itsva kana kuti yatsaro ikaita ma-defaults, tinoenda kune vanogadzira. Kana iri itsva inotongoitwa inonzi recall, yonzi ngaidzoke kufactory kwayakagadzirwa. Saka Mwari panapa chaakuda manje ndechekuti aite calibrate, tidzoreredzwe kuna Mwari. Calibration iyoyo inotidzoredzera kuna Mwari, toenda kuma-default settings. Mwari otanga kuti toitwa restored to factory settings. Phone yako ikaita problem, unotomanikidzwa kuti vaya vanogadzira mafoni vanokudzara chambari foni yako kuti iite zvakanaka, itange kushanda zvakanaka zvakare. Yakutoda kuti tiite restore to factory settings. Ucharasikirwa nezvakawanda, ucharasikirwa nemacontacts, ucharasikirwa whatever zvawakanga wakarodha, as long as zvisiri zvayakauya yakaita, inofanira kuti idzoredzwe kunzvimbo kwayakanga iri. Saka Mwari ndiye ega, he is our maker, ndiye muiti wedu, ndiye anoziva pekutokonya kuti ukafa hupere, ndiye anoziva pekutokonya kuti nhema dzaunadzo dzipere, ndiye anoziva pekutokonya restoring to factory settings. Sezvakanga zvakaita munhu kubva pekutanga ari munhu ari upright, akakwana. So kuti tikwane zvanzi panapa, we need to be renewed, to be restored to factory settings, mweya yedu nenyama yedu kuti zviitirane nechimiro chinodiwa naMwari. Zvanzi tinofanirwa kuti tidzokere kumusiki. Saka it's only God who will help us to create a clean heart and to renew a right spirit mukati medu. Saka hatigoni isusu tiri tega kuzviita set. Kana foni ikengeita problem, haugone kungoiti ngaingozviseta yega yodzokera yakutanga kutoshanda zvakanaka. Kuti ishande inofanira kuti idzokere kuna expert kana kuti kuna manufacturer. Saka God being our manufacturer, God being our maker, God being trying to restore his image in us, ndiye Mwari ega watinofanira kuti tinamata. This is the reason why nguva nenguva tichida kudzokera kuna musiki. Let's behave like a salmon fish. Salmon fish payakaberekerwa natsauya
ipapapa fish inonzi salmon kana ikange payakaberekerwa nometa kuti ichafamba nzendo dzakawanda sei, asi kana yakunofa inonodzokera payakaberekerwa ipapapa. This is what a human being should do. Let's learn from nature. Tidzokere kuna Mwari. Mwari ndiye anoita renew our chip, rinoita kuti titadze kuyanana na Mwari. Ndiye anogona kuziva pekutokonya kuti tibatsirike. So ini ndiri munhu, iwe uri munhu, asi kana tina musiki ngatidzokerei kuna musiki. Kana tichiziva kuti Mwari ndiye musiki wedu, ndiye ega anogona kutibatsira. Uri wega my friend, shamwari yangu, haugone chero ukazama kuchengeta kuti handichadi kuba, kana ukazama kuti handichadi kunyeka, unozokoirikana wadzokera futi kuma default settings, hautotanga kunyeka. Paukutoura ipapo kuti handichatodi kuba, pfungwa dzekuti wabadza hautouya, nekuti tiri tega hatigoni, because the virus chip ratakaiswa naSatani rinototaura kuti tinofanira kugara takadaro tiine kurwisana naMwari. But we need to have calibration kuti tidzokere kuimage yaMwari. Anogona kutibatsira kuti tidzokere kuimage yaMwari ndiye ega Mwari pachake. Saka Mwari toda kuti tinamate panguva inoyi atibatsire kuti tidzokere kuchinhu chinonzi Mwari, tidzorere hunhu kana kuti mufananidzo uri kutsvagwa naMwari. Mwari nekuti is so mindful about us, ane hanya nesu, aine hanya chaanoda hukana. Kubva pakutanga kusvika pakupedzisira ane shungu yekugara pakati pevanhu, achigara nemunhu, asanda kugara nemunhu ane mufananidzo wake, usinganyepi, usingabi, usingaita zvakaipa, usingafungiri vamwe zvakaipa. Ndo mufananidzo wekudiwa naMwari. Ngatidzokerei kuna Mwari, our Lord and our Maker. Tikange tadaro chinonzi munhu kuva nehukama naMwari ndo chiri kutsvagwa naMwari panguva inoyi. Ngatinamatei ndoda kuti tibatsirane, iwewe neni tiponeseke tiine kuna Mwari, our Lord and our Maker. Our Heavenly Father, we want to thank you mangwanani Mwari. Toda kutendai panguva inoyi, tiri kutendai nekuti makatinakira, muri kutidzidzisa nekutizivisa kuti kunyangwe tiine zvivi, kunyangwe tinoita zvakaipa, asi shungu dzenyu Mwari ndedzekuti mubvise chip rekutadza kwatinokuitirai, mubvise chip iroro tikwanise kudzoreredza hunhu nechimiro chamakasika munhu ainacho akakwana ari upright mukati menguva ino. Mwari tibatsirei kuti tizive nekutirangaridza kuti imi ndimi muiti wedu, imi ndimi Mwari wedu, imi ndimi mune shungu yekuti tidzokere kwamuri tigova nehukama hwakanaka, nekuti Mwari mune zvizhinji zvamakatigadzirira. Titungamirirei Mwari, tiregererei pakudarikirei kwatinoita, mutitungamirire Mwari, mutibatsire. Tinoda kukutendai nekuti makatinakira panguva dzose. Nyasha dzenyu dzive nesu nokusingaperi. Amen.